kana akasadresa nyaya dzecorruption idzi ndiri kukupejerai. Ndiye akatidzidzisa kuti mutungamiriri anobvisiwa sei. Takamuona musi wa2017 pa achibvisa Mutara Mugade. Tisu tiri kuzvazvii Right. Ladies and gentlemen, mangozvinzwira mega. Mukomana ari kubeja kuti aroda kubvisa president Emmerson Dambudzo Mnangagwa, president weZimbabwe. Welcome back to the channel. If you are new, make sure subscribe over activate a notification bell kuita kuti next time patinokanda futi latest trending news the politics unoona notification of waona zviri kuita munyika medu of waziva zviri kuitika. Usagara wakasaririra handitika. Saka regai ndise video remukomana chitaura nyaya yake. Tokumbira Mnangagwa patepo azoadresa nyaya dzecorruption dziri kutaurwa munyika. Tine vanhu vari kupira nyika vari kuita sei. Tina Moses Mbovu, tina Mike Chimombe, tina Chivayo vari kutaura vari kuba mamillions. Yeah, aiwa mukomana asi kufara nemamillions ari kuti ari kubiwa nevakomana. Saka roda kuti president wayo adrese nyaya yecorruption. Haana umira ipapo akaenderera mberi. Ngatimunzwe yachitaura. Muno munyika tichina kana chokuziva tonanga kupi. Taanyerera takafirwa nomubereka tichina baba. Kana vanhu vachiramba vakangovharirwa vasina kana mhosva yavakapara ndoshaya kuti chii. Ike zvino munyika mukaenda kumapepa nhau inyaya dzecorruption dziri kutaura nezvadzo. Mukabva ipapo mukaenda mumamedia inyaya dzecorruption dziri kutaura nezvadzo. But munhu watinotarisira sababa akasano for now munhu akasano kubata chigaro chomutungamiriri ndiye Emmerson Mnangagwa. Chero zvazvo vane uzonchamisa vachizouya manje but akasano kuchibata. Right. Hanzi Emmerson Mnangagwa akafanira kubata chigaro vachamisa vachiuya. Atatonga here mukomana. Vamwe vari kuti ngapinda yake mukomana, vamwe vari kuti ndiye next online after president Mnangagwa. Vakatora zororo ravo ravakataura mukomana bati pfe. Amen. Zvinhu zvingotaurika muma streets but munokwanisa kupinda mucomment section motaura kuti anotonga here mukomana. Ngatimunzwe mukomana achitaura nyaya yake achipedzisa. Akasano kuchibata ndiMnangagwa ipo now. Saka ndiye watiri kuti tokumbira Mnangagwa patepo azoadresa nyaya dzecorruption dziri kutaurwa munyika. Tine vanhu vari kupira akasano kuchibata ndiMnangagwa ipo now. Saka ndiye watiri kuti tokumbira Mnangagwa patepo azoadresa nyaya dzecorruption dziri kutaurwa munyika. Tine vanhu vari kupira nyika vari kuita sei. Tina Moses Mbovu, tina Mike Chimombe, tina Chivayo vari kutaura vari kuba mamillions. Mamillions iwayo akatorwa anokwanisa kunobhadhara macivic servants edu. Masoja ari kutambiriswa mari inonhuhwa, mapurisa ari kutambiriswa mari inonhuhwa, varairidzi muzvikoro havasi kutambiriswa. Saka mari dziri kubiwa idzi dzese dzikabatanidzwa dzikanobhadhara macivic servants nyika inoenda mberi. Mucomment section wamwana vari kuti mukomana kutora mapoints in terms of payments emassive servants kuti anofanira kuwedzerwawo nezvimwe zvavari kuona semapoints so far. Chimbotiudzai kuti munoiona sei nyaya itaurwa nemukomana. Edu yemuZimbabwe haisiri nyaya yemapato. Hatichirega kutarisa kuti rebato ripi. Ngatichibatanai tifose Emmerson Dambudzo Mnangagwa auye patepo azoadresa nyaya dzecorruption idzi. Kana akasadresa nyaya dzecorruption idzi ndiri kukupejerai. Ndiye akatidzidzisa kuti mutungamiriri anobvisiwa sei. Takamuona musi wa2017 pa achibvisa Mutara Mugade. Tisu edu yemuZimbabwe haisiri nyaya yemapato. Hatichirega kutarisa kuti rebato ripi. Ngatichibatanai tifose Emmerson Dambudzo Mnangagwa auye patepo azoadresa nyaya dzecorruption idzi. Right. Mukomana ari kuti president ngauye patable adrese nyaya dzecorruption. But tikada kutarisa marali nemaspeech akawanda anotaura napresident vanototaura nenyaya yecorruption kuti pasine corruption handitika. Then titori nedepartment rinoinvestigata zvecorruption handiti ritoinvestigata dzimwe nyaya futi dzecorruption. Saka kana akasadresa nyaya dzecorruption ndiri kukupejerai. Ndiye akatidzidzisa kuti mutungamiriri anobvisiwa sei. Takamuona musi wa2017 pa achibvisa Mutara Mugade. Tisu tiri kuzvazvii saka pa next video rakuya apa
ndera president Emerson Dambudzo Mnangagwa vachitaura next step yavada kuita vakapedza 5 years dzavo dzechi2 vachitungamirira nyika ino yeZimbabwe. Pachapera video yaka ndichabva ndaisa kamwe ka bonus video, then wasati wasubscribe make sure maita se masubscribe anditika musakangono uzo share video iri kuma family and friends. Tinoenda ku Congress. Zakaita Congress yedu ya batasi. Every 5 years tinoenda ku Congress, aditi? Yaenda ku Congress ikoko tosabza president wedu. President wedu anafana matema maviri 5 years. Inda kaita 5 years yokutanga ikapera kana Congress mukanidzorera. So ndakuita my last 5 years. Kapera manje. Ndoenda kunozorora. Ndoenda ku Congress nosaka umwe. Anotunamira ichezera tsoka dzangu. Maziwa? Mazuva angu kuzorora pedo. China kunozorora. Ndoenda ku Congress nosaka anotevedza tsoka dzangu. Zamunhu mutaka. Mozvindwa. Ndakuma nzeve. Tomorrow is our future, which we must Mananga matete, mananga matete, mananga matete, mananga matete, mananga matete, mananga matete.